regai kuchingamidzei masikati ano toda kukuchingamidzai mose iyemi muripo maloga in ndinoda kukuremekedzai zvakanyanya nekutora nguva yenyu kuvawo panzvimbo ino uye ndinodayira kuti Mwari vanazvo zvavari kuda kutigamuchidza pazuva ranhasi muzita ramambo wedu Jesu Kristu. Regai ndipe kutenda kune vakandikokawo vanobata zvigaro vanoita kuti nguva yakadai ikwanisike, vanoshanda behind the scenes, vatungamiri vose, vanoremekedzwa vose. This is my first time kusheyawo kuruwadzano rwomutoo rwakadai. Ndinogona kusafamba nemafambiro amajaira oro amunotarisira nekuti ndinogona kunge ndisina ruzivo rwakakwana how you do your things, but regai ndiremekedze vatungamiri vatenderawo kuti ndive pano. Mwari wemasimba ose ngaakurangarirei imi mose muzita ramambo wedu Jesu Kristu. Ndoda kutenda, last but not least, I want to thank Amen. Ndoda kutendawo the Holy Spirit vanditenderawo, ivo Mwari vatendera kuti ndigoverane nemi shoko ravo, shoko reupenyu. Ndinoda kuvaremekedza, mweya mutsvene uvepo hwavo pakati pedu muzita ramambo Jesu Kristu. Maona handina kutaura mazita nekuti handina mazita andinonyatsa kuziva kunze kwaDr. Stan vainditumira tunhu. Dr. Stan, I know wherever you are, we want to thank God for you. We thank God for what you do in his kingdom. Mwari wemasimba ose akuitirai zvakanaka, nevamwe vose vanobata navo inzwai kuremekedzwa masikati ano muzita raJesu. Handinatsoziva hangu kuti ndine nguva yakadi. Is it 30 minutes? Is it 45 minutes? Ndibetserei. Ndinowanzoita kuva mutauri wenguva pfupi sereki, but mukandiudza kuti makapombonoka nhasi, tine masikati ese, ndinombotorayawo kustretcha. So handisi kuziva kuti nguva yangu yakamira sei masikati ano. Is it 30 minutes or 40 minutes or 1 hour? Amen. Ndiri kunzwika here? Wangu muri kunzwika maisi chaumuningina tipeiwo nguva. I think 30 minutes will do. Wakoma mvangeli. Amen. I will try to be within 30 minutes. Mweya mutsvene vangotibetsera kuti tingochengetedza nguva idzodzo. Mukaona dzisina kuzonyatsoti gedye ndotosana ndakumbira ruregerero ahead of time, munandiregererawo. Mwari wemasimba ose atiitire zvakanaka. Regai ndingoti mai maorere, mukaona time dzangu dzakukwana mungonditumira text message kuti chiitai wind up zvakwana. Munoti zvanhasi zvakwana monditumira message. Amen, glory to God. Regai nditi ndinofara masikati ano nekuti ndiriwo paungano yemunhukadzi. I thank God that I am speaking to a woman. It's such an honor and such a privilege to be a woman. Mudzimai chinhu chakakosha. Mudzimai, ndakambotaura pane imwe nzvimbo ndikati mudzimai anoziva kutambudzika kwekutakura mimba. Mudzimai they carry pregnancy, and pregnancy dzinouya dzakasiyana-siyana. Imwe inokukonzera kungosotwa nezvinhu, imwe inokukonzera kungonhuhirwa nezvinhu, imwe inokukonzera kungosema zvinhu, imwe inokurwarisa unotanga kungorutsa. Pregnancy dzinouya dzakasiyana-siyana, but munhu wemukadzi akapiwa anoziva dambudziko rekutakura mimba. Mudzimai anoziva dambudziko rekubereka, giving birth, going through contractions, going through birth delivery. Munhu wemukadzi anoziva kuti mwana aberekwa ndichabata mumaoko, ndichayamwisa. Umwe kuyamwisa kwacho kunogona kutokwadza. Minyatso yedu inosiyana-siyana. Imwe unotoyamwisa kudai wonzwa haikona zviri kurwadza, asi nekuti une chawapiwa chawabata chiri mumaoko unoshingirira woyamwisa. Mudzimai
ndinoziva kurera mwana dambudziko rekurera. Hallelujah, glory to God. Ndinofara masikati ano kuti ndiri kutaurawo kumunhu wemukadzi. Handirevi hangu kuti vana baba vanopindana nazvo, vana isusu vanopindana nazvo, asi zvinonotisiyanei zvishoma nekuda masikirwo atakaitwa. Regai nditi masikati ano ndanga ndangoyo ndichiti ndoda kuwedza kutaura nemi, just to talk to you, but nekuda kwekuti most of the times ndinovhangera, mukaona zvangopinda zvekuvhangera mungo just bear with me, but I was hoping I'll be able to just talk to you. Glory to God. Mudzimai, talking to you, especially in these times, the times that we are living in. We are really living in complex times. Sometimes we cannot really understand what's going on. Sometimes it's such times that people have a lot of unanswered questions. You look around you, you look everywhere around us. There is so much sadness. There is so much pain. There is stress. Marriages are breaking. Families are breaking. Diseases and illnesses all around us. A lot that we have questions for. But in us to war against it, in that tomorrow, I'm just but a vessel. Ndatumwawo kuzotaura nemi munguva yakadai. Ndatumwawo kuzotaura nhau dzakanaka. Munguva yekuti when you look to your left, when you look to your right, hapana chaunombonyatsoona chaunogona kunzwisisa kuti here zviri kuda kumbodii, here zvinoda kutozvindisvitse papi, here zvikuzoguma zvadiko. Ukatarisa zviri kuitika munharaunda yako, muupenyu hwako, mumafamilies, back home in Zimbabwe, you begin to have a lot of unanswered questions. Asi ndatumwawo masikati ano nenhau dzakanaka. I'm bringing good news. And like I said, I'm just but a vessel. Ndauya nenhau yerudo. Mumirizhonga yose iyoyo. Mune zvose zviri kusimuka, manyongori iwayo and everything that's going on. Ndatumwawo kuzokutaurirai, kuze kuyeuchidzai nenhau yerudo. Toda kukurukura zverudo masikati ano. Love is such a huge topic, a vast topic. I'm only going to touch but a very small portion of it. I'm not going to talk about love, but I'm just going to deal with the very basics of love, simple form of love. There are so many types of love that we experience, that we go through. Pane rudo between a man and a woman. Pane rudo between mubereki nemwana, amai nemwana, a parent and their child. Pane rudo between sisters. That reminds me. Regai wani kuvaremekedza. Ndine vana vamai vangu vari pano. Ndinoda kuvaremekedza muzita raIshe wedu Jesu Kristo. Hallelujah. There is love between sisters and brothers. Koya inonzi agape love, the love of God. But in us, we want to I'm not even going to go deep into scriptures. Tunakutaura zvishoma shoma nekuda kwerudo, and ndakanangana nerudo rwuri pakati pemukomana nemusikana. Timu yatinayo yandakatipiwa namweya mutsvene yatiri kuda kukurukura pamusoro payo inonziyo Bvuma Kudiwa. Bvuma Kudiwa. I just want to explain briefly kuti zvinomborevei. Ndoda kupatsanura mazwi iwaya ari maviri, Bvuma naKudiwa. Kana tikataura yekuti Bvuma, izwi rekuti Bvuma rinoreva kuti izwi riri kukupersuada. Ndikati Bvuma kani, I am persuading you. Ndiri kukunyengetedza, ndiri kukunyengerera, ndiri kuti Bvuma, ndiri kuti gamuchira. Bvuma, it means kuti to agree, to accept, to receive. Tambira kani, Bvuma. And at times Bvuma inotaurwa in different tones. Pane Bvuma ine kuti mukomana anenge achinyengetedza musikana, Bvuma kani, ndinokuda kani Bvuma. Koita imwe Bvuma pamwe sisters. I had a sister who would not really a sister, a brother
Who would talk to me and say, pane zvinhu zvinoda kuitwa kana kuti zvinoda kubvumwa kuti zviitwe mumhuri. He would talk to me like ashiri kuti iwe bvuma kaninai, bvuma mani uri kuita seiko, bvuma iwe chaari kuita chiko, ari kungoda kuti ndiagriye. Handiti mapaona, even toni yacho iri yekuita kunge ari kutondimanikidza, but still he wants my agreement, he wants my acceptance, he wants me to be alongside with him. Bvuma, tauya netopic yekuti bvuma kudiwa. Tikabata izwi rekuti kudiwa. Kudiwa kuita seiko, kudiwa. Regai ndingoti pana mai vauya pano masikati ano. I think I'm speaking to somebody right now. Somebody who is logged in this afternoon. You need a lasting solution to whatever you're going through. You need a lasting solution. You are looking for a lasting solution. The guy nditi bvuma kuti mweya mutsvene vaite basa ravo masikati ano. Havatiunganidziri pasina. Kaona vatiunganidza kudai, vane zvavari kuda. Pane wavari kuda kugamuchidza, pane wavari kuda kusunungura, pane wavari kuda kudzikinura. Saka kuna akadaro iyeye, ingobvuma kuti mweya mutsvene vaite zvavari kuda kuita, vaite basa ravo masikati ano. We are halfway through the year. Something has to change. Something has to happen. Something has to pave way. The last half of 2021 should not be like the first half. Mweya mutsvene vari kuti ingobvuma. Ndine zvandiri kuda kuita kwauri. So ndiri kunyengetedza mwoyo mumwe munhu masikati ano. Iyeye ari kutsvagwa nedenga, ari kutsvagwa namweya mutsvene kuti ngozarura Shamira kungoti Mwari ndiri pano, speak to me. My situation needs a fresh touch and a new touch. Wakadaro yeye bvuma kudiwa, hallelujah. Ndanga ndichitaura nawe yabvuma pano. Ingobvuma ndiri kunyengetedza. Ndiri kutaura nawe yerudo. You know, when you read the book of 1 Corinthians chapter 13, it talks so much about love. It has a detail of love. It describes love. You know, love is like this, love is like that, love is like that. I say, nasi anduda kumbu manya nayo mkomana nemskana. Kudiwa, what is kudiwa? To be loved. Kudiwa, to be loved. Bvuma, to be loved, to be cherished. Bvuma, let me just lavish on you. Let me pamper you. Let me spoil you. Let me make you feel good. Let me make you feel important. I want you to feel secure. Be safer in me. The book of Proverbs 10 verse 18. The name of the Lord, the name of Jesus Christ is a strong tower. The righteous run to it and they are safe. You are safe with me. You are protected with me. You are secure with me. Ingobvuma kudiwa inditendere ndikude. Hallelujah. Regai tiverengawo andizivi kana mascriptures anga atoverengwa ndisati ndapinda. Ndibetserei mai maorere. I don't know tanga taverenga here mascriptures edu kana tisina. We want to quickly read the scriptures that we have here. Amen. Amen. Mascripture chiverengwa chekutanga chabva pana John 3 verse 16. Chiverengwa chechipiri chabva kuna Jeremiah 1 verse 5. Chiverengwa chedu chechitatu chabva pana Daniel 11 verse 32. Handizve kana panga pane zviverengwa zvamuri kuda. Amen. No, that should do, but I want to include also John 15 verse 16. John 15 verse 16. Amen. Kana paine vanogona kundiverengerawo, may you quickly read through those scriptures for me. Muzita raJesu. Amen. John 15 verse 3. 16. John 16 verse 3. John 15 verse 16. Verse 16. Aiwa regai tikuverengerei. Aiwa chiverengwa chedu chiri kubva pana John 15. Tiri kuverenga pavhesi 16. Imi hamuna kundisanangura, asi ndakakusanangurai imi. Ndakakuisai kuti muende mubereke michero uye
kuti michero yenyu igare, kuti chinhu chipi nechipi chamunenge muchikumbira kuna Baba muzita rangu vakupei icho. Ndikaendi kuverengera imwe version iyo ndikaitende pana John 15 inoti hamuna kundisarudza asi ini ndini ndakakusarudzai ndikakupai basa rokuti muende kundobereka muchero uye kuti muchero wenyu uve unogara, kuti chipi nechipi chamunokumbira Baba muzita rangu vakupei. Iri shoko dzvene raMwari. Amen. Hallelujah. Ndinodaira kuti mamwe aya anga averengwa. Regai ndinamati. Baba muzita raJesu, Mweya Mutsvene, tiri pano nekuda kwenyu, matiunganidza nechikonzero uye munazvo zvamuroda kutitambidza. Shoko renyu Baba makarituma rikarapa, mukarituma rikasunungura vanhu venyu, mukarituma rikadzikinura vanhu venyu pakufa. Pane mudzimai ari pano Mwari asvika pekuti ari kungoti Mwari, if you don't show up, inini ndaakutoparara, vana vangu vakuparara. If you don't show up, oh God, zvinhu zvangu hazvina kundimirira zvakanaka. Evo Mutsvene wakatendeka, shoko renyu ibenyu, shoko renyu rine simba, ngaribate pakati pedu Mwari, ngarisangane nemudzimai akadaro iyeyu Mwari. Unzai shanduko Mwari, unzai solution Mwari, unzai Mwari a turn around Baba, in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, we bless your name this afternoon. Tinokutendai nekuziva kuti makatendeka. Yes, amombotiunganidzira pasina. Pane zviri kuitwa naMweya Mutsvene masikati ano. Mbiri nekukudzwa kuzita renyu Jesu Kristu. Hallelujah. Regarding what John 15:16 says in English, you did not choose me, you didn't choose me, but I chose you and appointed you so that you might go and bear fruit that will last, and so that whatever you ask in my name, the Father will give you. You didn't choose me, but I chose you. Ndakakusarudza ndini. Tiri kumhanya netimu inoti Bvuma Kudiwa. Ndini ndakakutsvaga, ndini ndakakusarudza, ndini ndakakuda. Mweya Mutsvene auya kutaura namai vari pano kuti gamuchira kuti ndikude. Allow me to love you. Allow me to lavish on you. Beyond being saved, hallelujah, beyond aiming to go to heaven someday, the goal of a Christian life is also to bear fruit. Kuti ndiri kuvavarira kurarama upenyu hwekuti ndigobudirira kuenda kumusha. As whilst I'm still here, I'm supposed to bear fruit. Mambo Jesu muri kutiko matimi. I chose you so that kana wandida you will be able to bear fruit, and you will not only bear fruit, but you will bear fruit that will last. Hallelujah. Tikaverenga Romans 5:8 inoti God demonstrated his own love for us in this, that whilst we were still sinners, he loved us. In our mess, he still loved us. Whilst we were in the world, whilst tisingavazive takanyura muzvinhu zvedu, he still loved us. Jesus Christ was sent on a special mission. Ukaverenga John 3:17 inoti, he did not come to condemn, nor to criticize you, nor to judge you. Nguva ye judgment ichasvika, ichauya zvayo, but iko zvino mambo Jesu vakauya kuzoponesa nyika. He came to save you and me. He came to show us love. He came to lavish us with love. Anoti wakadaro uri zvauri, ndakakuda kusvika papoindi yekukufira. Hallelujah. Regai ndite zero in panhau yandati ndoda kutaura nhau yerudo rwemukomana nemusikana. Ndoda kutaura nhau ye-courtship. A courtship which will then develop into something more intimate and into something serious, something permanent, a permanent commitment. Mukomana kana achida musikana, ndokwedza kumhanya kuti ndipinde munguva dzandapiwa 30 minutes. Saka just bear with me. Ndikutaura ndine speed kuti ndirambe ndiri 30 minutes. Hallelujah. Mukomana kana achida musikana, at times musikana uya anogona kumboramba-ramba.
oro mwana gona ngasingatombomuti pamwe anga asingatombomuoni anga asingatombomunotise kuti mukomana uyu, but mukomana uyu kana achimuda manje you find kuti mukomana anogona kushingirira anokunyengetedza saka tataurai kuti bvuma pano bvuma kani kunyengetedza anokunyengetedza agoita tunhu agoita zvaanoita kusvikira newewo wakutomurecognizawo newewo mwoyo wako wakutomeltawo newewo kusvikira wakutoti nai mukomana uyu anotondida nai wotoona aikaka mwoyo wako newewo pamwe wakutomudawo ukasikapi kuti wamuti hongu ndinokudawo neniwo ndakuda kana wangomuti ndakuda ipapo takutotanga manje a relationship begins. Ndiri kuti inini masikati ano ndiyo yatawirira pano zuva ranhasi yekuti kana ndati hongu ndinokuda chiko chinoitika kana ndabvuma kuti ndinokuda katanga kuti nhasi today ndo yatawirira nhasi kuti kuna mambo Jesu Kristu hongu ndinokudai kana kuine vakati umwe anogona kuti inini ndakatova kare matononoka Evangelist Ngwenya relationship yangu namambo Jesu yatone makore. I started this relationship years back. I'm already in love with him. We are already loving each other. Kuna akadaro yere gainditi today we are going to renew our vows. Tunakuwa renew tacha kuti ndinokudai Jesu. Unomboziva here kuti ndinokudai, ndiri kubvuma kudiwa nemi, ndiri kugamuchira rudo rwenyu nekuti munoziva kutaura kune simba, mashoko ane simba. Bvuma kudiwa ugamuchire uti hongu neniwo ndinokudai. Munoziva nyika yatigere mweya yakatikomberedza ine nzeve, saka kana ndikange ndataura ndaita renew my vows today ndati neniwo Jesu ndinokudai, Satan nemadhimoni ate zvinosotwa. Hallelujah, glory to God. Handiti munoziva kuti tinorarama munyika yemweya. We live in this world, but it's controlled spiritually. The world that we live in, it's controlled spiritually. Be it kumwana wa Mwari or kumwana asiri wa Mwari, a Christian or a non-Christian. We are grind toti ma non-Christians ndo anopenya kunzwisisa kuti upenyu hwedu hunokontrolewa in the spirit. The non-Christians, the non-believers, ndosaka mutoona vachienda kudzin'anga vane vachibhiliva kuti there is a super power elsewhere, kune simba guru elsewhere. Oenda kun'anga unopuwa tunhu, wona wodzoka ikoko asungirira tumuteka tuzvuma twiko pamwe umwe wopuwa tuzvimvura twokuisa mumabhodhoro. Chiri kuita kuti adaro chii? Because they believe kuti there is a super power elsewhere, so we are controlled in the supernatural. Mwana waMwari manje isusu tinotenda kuti kune simba guru, simba rekukingdom yaMwari, simba ramweya mutsvene, iroro rinoti kana rabata zvinhu zvinobata panyika yevapenyu. Saka kana ndataura mazwi muchadenga imomo mune zvinotoitika. I'm addressing the spiritual world. Saka nhasi ndikati hongu Jesu ndinokudai, pane zvandatoprovoka in the spiritual world. Hallelujah. Regai tipfuurire pamberi nenhau iri pano. When a relationship starts, chinotanga kuitika kuzivana. You begin to explore one another, wanting to know the other person. Iye ati nai ndidewo, atika nai we bvuma ndinokuda, ari kukunyengetedza kuti ndidewo. You start to learn more about them. Unotanga kumuziva kuti umuzive. Unotanga kubvunza kuti who is this guy? Iye yuyu munhu iye unombonzani kweiwewe? Unombobvepi? Unogarepi nai? Ko unomboyerei? Wakazvarwa nani? Gore ripi? Mumba menyu muri vangani? Unomboiteiko? Unoitei? Hauna kumboroora here before? Hauna here vana before? Kuvabereki vako vanomboitei? You begin to want to know him. You learn about him. There are a lot of things that you study. There are a lot of things that you want to understand. You want to understand him more. You want to know him more. Hallelujah. Rudo rwemukomana nemusikana zvino munoziva kazhinji munyika muno vepanyama. Vakomana ava kana achiri kukunyengetedza, achiri kuita courtship, achiri kuproposa, oro kana muchiri murelationship yemukomana nemusikana, vazhinji vacho hava kuburitsire the true colors. Unozoti mumba wote what did I get married to? The true colors dzinozotanga kubuda mava mumba.
pamara kuchita kuti pepe paanenge achikuvhetamedza vetemudza achikunyepera achikudii chitinwa chino nechocho auzoti magarisana mumba topozoona kuti munhu uyu ndozvaari regai nditi masikati ano handiti maone nhau yekuti Bvuma Kudiwa handiti mao ari kukunyengetedza kuti ndidewo wandauya naye nhasi iyeye haashanduki manje. He's the same yesterday, today and forevermore. Zvaanotanga kutaura newe achikuti Bvuma kani ndikude, Bvuma kani rudo rwangu, nekuti pataverengesa pana John 15 pati he chose you, you did not choose him, but he chose you, which means he came after you. Akauya kuti naiwe chisikana, naiwe koingo ndidaoka ndidewo iyeyu wandauya handitumaone nhau dzanhasi. He changes not, the same yesterday, today and forevermore. Hallelujah. Tinoda kuzotaura nezvake zvishoma shoma. The book of Daniel anoti iyo pa scripture imwe I think yatoverengwa kare. Anoti iye pa book ra Daniel 11:32 anoti those who know their God shall do exploits. Those who know their God, those who know this Jesus Christ, they shall do exploits. Saka pa unenge uchita courtship, uchitanga kumuziva kuti amboraniko, who is this guy? Where does he come from? What is it about him? What does he do? What is he bringing to the table? Who is this Jesus? Shokora Daniel arikuti ukanga wamuziva Jesu uyo. When you get to really know him, you shall do exploit. Arikukuda uyu arikuti ndikamuziva ndichaita zvikuru sati zvakamboonekwa. Ndiani kweiyeyu arikuti Bvuma ndikude? Amborani kweiyeyu arikuti hey ndinokuda ndiri kukunyengetedza? Bvuma can accept, love me back. Hallelujah. Tiri kuda kungoyeuchidzana pazuva ranhasi. Hallelujah. Unoziva kana wada munhu, in every relationship there are expectations. Ukange wangoda munhu, in every relationship there are expectations. Ndiripo here nai paline handiti maona kuti handisi kuoneka paZoom saka handisi kuona vanhu, saka pakanyanya kuti zizi handizozivi kuti foni yangu ichiri connected here kana kuti ndaakutaura ndega. So glory, thank you. Ngopota nechidaro nekuti kukuonai ndingoziva kuti tichiri tese. Glory to God. In every relationship there are expectations. Munoziva regai ndingotaura, ndoda kungonhonga vanhu vaviri pano vandoda kungotaura nezvavo zvishoma. I don't know much about them, but I just want to speak just a little bit that I know. Mukatarisa musikana uya anonzi Mantle akadiwawo naPrince William wekuEngland, chimukomana uyu chemuroyalty chiya, ndobva chadawo Mantle musikana wedu wekuno wekuAmerica uyu vese vanomuziva. Musikana uyu akadiwa neroyalty, kudiwa naPrince William. Royalty chose her and royalty loved her. Adiwa neroyalty, that in every relationship there are expectations. Adiwa neroyalty, lifestyle yake yakatochinja, mararamiro ake akatoshanduka nekuti chi apinda muroyalty. Zvinhu zvake zvose zvakatochinja. Kana anga ine zvikwereti, kana anga ine madebts ainzwaika nekuti apinda muimba huru. William uya inga akatobhadhara kana Mantle wedu yanga ine macredit cards kana anga ine chi akatobhadharwa akakliwa. Why? Because they have a name to protect. They have a name that they have to protect. The way of doing things changes. Your way of doing things changes. Why? Because wapinda mu royalty, there are expectations in royalty. Mapfekero ake chaiwo hauchangopfeke anyhow. Why? Nekuti pane zvinotarisirwa, mataurire ake, mafambiro ake, pane zvinochinja. Nekuti wada mumwe munhu, wadanana ne-certain kind of person, watomuda saka tumwe tunhu wakutoita ma-adjustments, wakutoita ma-changes nekuda kwewawada wawabvuma kudanana naye. Maiva Mantle tinotonzwa ukuthi vakatobva kuno kuAmerica vakaenda vakanogara naye. I think now they've moved back here, but at that time vakatoenda vakanogara ikoko kupalace ikoko vachichengeta chimuzukuru chavo.
kutoona kuti namai vemunhu upenyu hwatochinja. Chaita kuti zvichinje chiko, mwana abvuma rudo ruri kubva muroyalty neupenyu hwamai hwatoshanduka. Hallelujah. Saka you find kuti Prince Williams uyu now try by all means to protect his name. Anoita zvose zvaanogona kuita zviri within his power to make sure that his name is protected. Saka lifestyle changes zvikwereti zvinobhadharwa, kushupika kuya vana mafunga kutokunzwirawo kumwe. Why? Nekuti apinda into the royal family. Abvuma rudo from William. Tikada kutarisa pane musikana wandoda kutaura nezvake zvishoma. I'm just going to speak briefly because I don't know much. Musikana anonzi Grace Mugabe. Ndakaendawo naye kuchikoro ndikafunda naye. At one time she was a close friend of mine. Paakatanga kudiwa neimba huru. Paakatanga kudiwa na president. Takatanga kuona kushanduka kwa upenyu wake. She changed the car that she was driving. Akatanga kudrive the latest Mercedes Benz. I remember very well achindivhakachira office kwangu. Akauya ari in this big and the Mercedes Benz brand new. Ndichitarisa kudai ndikati akomana. Yay, what is going on with this girl? What is happening? Zvinhu zvake zvakatanga kuchinja. Mapfekere ake akatanga kupfeka zviri different. Skin yake chaiyi kutoona kuti ganda rachinja. Chaitika chiko. Adikanwa neimba huru. Adikanwa abvuma kudiwa neimba huru. Nemutungamiri. Abvuma kudiwa neupenyu hwakasiyana nehwevazhinji. Akazoti first lady weZimbabwe. Inini relationship yangu yakatanga kusuduruka. Why? Because tanga tatosiyana. Saka zvizhinji zvakazisanyatsa kuti gedye. But ndakazonzwa pane vaitaura vachiti Grace Mugabe since aita first lady veukama vekwake madzikoma ake nemadzivini ake wainzwa vachitaura vachiti there is one thing that we want to commend her for. Kukafiwa kurudzi rwekwavo kwaiti kukafiwa. She would rise up to her position and she would provide. Nhamo dzese dzakatanga kuitika kumhuri kwake. I provide chikafu, I provide zvinodiwa, I meet my expenses ese. Nhamo dzese she would carry, nhamo dzese and she would handle. Zvakatanga kutaurika izvozvo. Chaitika chiko. Akukwanisa kuita is because she received love from munhu anokwanisa kuprovide all of those things. Saka upenyu hwake hwakatoshanduka, mararamiro ake akatochinja nekuti akagamuchira rudo kubva kuimba huru. Ini ndati ndauyawo nenhau dzakanaka kuna mai vari pano. Anditumawo pana ari kuti Bvuma kudiwa, ari kuti ndinokuda, ari kuti ndokuda iwe kani. His name is Alpha and Omega. He is the creator of the universe. He is bigger and greater than any royal family that you know of. He is greater than any president. Greater than any name on the face of earth, in the heavens, in the air, under the oceans. His name is bigger and he is greater. Ndiari kuti ndibvume kani mai vari pano. Mai veruwadzano ndati Bvuma kani ndati ndinokuda gamuchira rudo. Haleluya. Hama yangu yairi kufamba neni ngoti ameni kani nyangwe dai zvisina kukunakidzai, nyangwe dai zvisina kukuitai zvakanaka, ndingonzwa kuti ndichiripo. Glory to God. Yes. Ari pano uyu. Ari pano uyu. Inini ndati nhau yerudo iyi handisi kukwanisa kana kuti ndidzike nayo. I'm just touching but the surface. Kana mweya mutsvene vakazonditendera. Kana Jehovha vatendera ndichadzoka na Bvuma kudiwa part 2. Tinoda kuti timbodzika nayo zvakanyanya. Ari pano uyu. The great I am. Zita rake anoti iye
achibvunza akati naimi zvamati ndiite zvandati ndiite izvi ndichati ndianiko andituma ndichati munombodza aniko zita renyu ndiani akati ndinonzi the I am that I am kuti ndichava wandichava saka hey I can become anything and everything according to your needs, according to your situation, according to your circumstance. I can become whatever you want me to be. The great I am. Arikukuda pano, arikuti Bvuma, Kudiwa, arikuti iweka ndiri kukunyengetedza handisikuita kumanikidza mweya mutsvene, so he's a gentleman. Haite zvekumanikidza, he doesn't force himself on you, but ari kukunyengetedza masikati ano mudzimai weruwadzano arikuti Bvuma kani rudo rwandinaro tambirawo kamazirudo aya gamuchira. I want to love you, I want to lavish you, I want to spoil you, I want to make you special. Gamuchira rudo kana wagamuchira kainzwa kana ukati hongu Jesu ndinokudai ukati ndakudai kainini nzwaika unotanga manje unotanga manje kupinda into a relationship, and like I said, in every relationship unotanga kuziva kuti ari kumbondida iyeyu ndiani. Saka you start to know this Christ. How do you know this Christ? Ukange wati ndinokudai unotanga manje anokudza kuti ndinozivikanwa zvakanyanya, especially when you read about me from the word of God. Ukaverenga shoko raMwari, you will know much more about me. You want to know kuti ndinani, ndinombobhepi, ndinoiteiko, basa rangu ndereiko, what is it that I'm capable of doing. Ukaverenga the Bible unokwanisa kutanga kunyatso ndiziva. Uyeregai nditi ukange wonyatso muziva muchinda wandiri kutaura nezvaye pano, ukange womuziva iye ari kuti ndinokuda, iye ari kuti Bvuma masikati ano ari kuti let me love you, ukamuziva Daniel unoti those who know their God they shall do exploit. Ukange wamuziva like I said, in any relationship there are expectations. Tataura ye royal family yekwana Prince William, tikataura yekwana yekumusha kwedu yana Grace Mugabe, regai nditi nini in every relationship there are expectations. Pane zvinotarisirwa manzi uya kana aimbopinda kuma club mamwe akadaraya zvakutochinja paanofambira, paanoenda, paanopinda zvasiyana nechikonzero wakabvuma kudanana naye, wakadanana naye they have a name to protect. Saka we don't just do things anyway and anyhow because there is a name that needs to be protected. And pindi pese and iti mapekere ese wainda pinda mu royal family. Hallelujah, glory to God. Amen. I just summed up Jesus Christ's expectations. I just summed everything up into one word, and this is just me. My expectations amambo Jesu Kristo paari kuti Bvuma ndinokuda chaari kutarisira kwandiri ari kungotarisira he wants me to surrender. Inini ndo izwi rinobata mandiri ari kuti surrender. Ari kuti surrender, ndiri kukuda kana wauya kwandiri just surrender. Come as you are, uya uri zvauri, uya I want to love you. Whatever zvawinazo, mitundu yawinayo zviri kukuteera kumashure izo, zvakakumomotera izo, ndati uya nazo zvese, just come and surrender yourself to me. Surrender everything. No expectation yake. As far as I understand him, that ukaverenga shoko rake, you get to know him more and more. As far as I understand him, he is saying to me, surrender, just surrender. What are you saying? Surrender, Jesus Christ. Ari kuti surrender upenyu wako, come as you are. Azinei kana ya wakapindana nayo, azinei upenyu wakararama, azinei kana ya wakabata. Pamwe zishida unogona wakambobvisa nhumbu at one time. Uya ari kuti Bvuma ndikude uyu, ari kuti uya wakadaro. Pamwe zishida at one time unogona wakarasa mwana mubhini. Uya ari kuti Bvuma kani ndikude, ari kuti come as you are. Azvinei wakapindana nayo. Pamwe zishida unogona kunge pamwe
akamboita makuhwa akaparadza mhuri. Munoziva vakadzi miromo yedu it runs wild, it runs like wildfire. Kutaura wapinda mumusha mevanhu. Kutaura wakonzera nyonga. Mukoma nemunin'ina havachaonani nekuda kwako iwe mukadzi auya mumusha mevanhu. Amai nemwana mwene vako nemwana wavo hazvichataudzani. Wai nekuti kwakauya uyu murora akauya uyu haagoni kana kugarisana nevamwe zvakanaka. Ane matauriro ake. Pamwe wakaita makuhwa akaparadza dzimusha. Pamwe zvichida wakapinda ine relationship ukadanana nemurume wemunhu marriage umwe ikafa. Pamwe zvichida izvozvi urimo izvozvi uri murelationship yaunonyatsoziva kuti this is not of God. Masikati ano ndatinini ari kuti bvuma kudiwa uyu ari kuti come as you are. John 3:17 yataverengesa yati he came not to condemn, he came not to bring you down, he came not to criticize you, he came not to judge you, but he just came to save you, he came to love you, he came you to lavish you. Masikati ano ari kuti bvuma kani rudo urwu uya wakadaro ndinokuda uri zvauri. Hazinei yawapindana nayo, hazinei hatarise kutadza kwako. Anoti ukauya nyangwe nemavhu nemarara ndiri pano ndine ropa rakairera pamuchinjikwa rinokushamba kaiwe rinokunatsa. Kana wasarenda kwandiri ndinokusiya wava semazaya echando. Just surrender his expectations, just surrender to me, and when you surrender to me I take over. I take the wheel, I will drive your wheel. Uri panyika pano I will lead you, I will guide you. Arikuti bvuma kudiwa masikati ano. Amen. Hallelujah. Ane zvainazo kani mukomana uyu arikuti ndinokuda mudzimai weruwadzano. Mukomana ati bvuma ndinokuda wika. Ane zvainazo. You just need to know him. You need to know him a little bit. Ndauya ndizokupa nzara masikati ano yekuti umuzive, unyatse kumuzivirisa, nekuti kana wamuziva iwe kaiwe unotozokungura kuti ndakanonokereiko kumuziva muchinda uyu, nekuti muchinda uyu is bigger and greater than any president. Haumfananidze naObama, haumfananidze naTrump, haumfananidze na any man on this world. He is much bigger, he is much greater, more powerful. Hallelujah. Arikuti pfuma ndingokuda gamuchira rudo masikati ano ndirikuti ita nzara. Ndauya kuna mai veruwadzano masikati ano itawo nzara gamuchira rudo rwaKristu Jesu nekuti ane zvainazvo kaiwe. Kana vana Grace Mugabe vakatanga kudhiraivha mabenzi anotyisa. Uyu wandiri kutaura nezvake uyu kawi anokupa both spiritually and physically. Hallelujah. Anokupa zvese zvepanyika pano, anokupa zvemweya zvekudenga kwatiri kukuvararira, anokupa hana chaanoshota, hana chaanoshaya, anobvisa urombo hwose ukamugamuchira kaiwe. Iye akati aroverwa pamuchinjikwa akati zvose zvapera, ndatakura urombo kuti iwe ugova mupfumi ukamuda kaiye uyu. Anoti I am the great physician. Chakunetsa iro dambudziko iro BP iyo nediabetes zvinofanira kupera, zviri kufanira kuparara masikati ano. Ukabvuma kudiwa nemuchinda ari pano anoti kaiwe ndinazvo zvandinokuzadza nazvo, ndinazvo zvandinokupfekedza, ndinazvo zvandinokupawo kaiwe. Handisi mukomana asina chainacho. Hausi kudiwa nerombe kaiwe, hausi kudiwa neasina chinhu, hausi kudiwa neasina zivo. Ndati ari kukuda ari pano ati ndinazvo kani zvandinokupa. Ndinazvo zvakadarika zvaPrince William, ndinazvo kaini zvandinogona kukugamuchidza. Akati I will fill you, I've got a gift that I will fill you with. Ndinokuzadza nezvipo zvakasiyana siyana. I am a God who will give you power and authority.
simba rekufamba pamusoro penyoka nezinyavada. I will equip you. I will give you dominionship. Ukange wandida kaiwe. Ukango surrender upenyu wako kwandiri. I will give you dominionship. You rule over the oceans. You rule over the airs. You rule. Mukomana ripan. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Mukomana ripano. Atindi no kudaka ingini. I speak things into existence. And because I do that, I will empower you. You are empowered to speak also things into existence. Who can do that? Who can go that? My expectations, my expectations are going to just surrender yourself. Ukati ndauya ndiri zvandiri, ndauya nenhuna dzangu, ndauya nezvinotambudzwa, ndauya nezvandiremera, ndauya nazvo zvese. I'm surrendering to you. Yeah, just what we are now. Bring it all. And then I will take over. I will take charge of it. My instructions are when you surrender everything. Surrender. Saka matichi machindoita sei makuseni kana wamuka ndamuka ndamirira kai murikuti ndoita sei. You know, when you are employed for the first time, ukaenda pabasa ukangowa offer a job, when you get into that office aungotangi nekumhanya mhanya nekuvhengereka unotobvunza kuti saka tinotangira papi, saka zvinoitwa sei panaka, saka ndinofamba sei, ndinoriita sei basa iri, ndinorifambisa sei. Ndiri kuti inini mambo Jesu vari kuti when you surrender yourself, when you give yourself to him, achakuiwa kuti uchimuka kuseni kati mambo Jesu kandava wei, saka zara na story tanga sei, murikuda kuti ndiite sei, what is my assignment today, ndofamba sei, kochakati chia mambo Jesu, kochakati chia, vanokupa, the Holy Spirit will direct you, the Holy Spirit will whisper to you. All you need to do is to surrender to him. Hallelujah. Ndauya kuzotaurawo kumudzimai ari pano. Mukomana ari kuti Bvuma uyu Kudiwa uyu, muchinda uyu kauyu ari kuti Bvuma Kudiwa. He provides for you. He provides everything. He will provide even for your marriage. Iyo uri wakatarisa kudai ukati apa pasina chiripo kutoti izvika izvi aya ndo amavhune marara beta nditoda hangu iye ari kunzi Bvuma uyu Bvuma ndikude uyu regai ndimboda Jesu uyu baba pano pamba ini ndazvitadza maitira ava ndagonini saka nhasi ndanzi ndibvumewo karudo rwaJesu regai ndikuona kuti ikokuku ndinodiwawo zvakadii. Ndiri kuti masikati ano ukange wamuda muchinda iyeyo. Matthew 6:33 notaura zvakanaka. Seek ye the kingdom of God first and everything else shall line up. Seek the kingdom of God and its righteousness. Zvimwe zvose zvinoita come into place. Ndikange ndamuda Jesu ndamugamuchira kana nemarriage yangu handiti will come into place. Kureva kuti baba vaya vanga vasingandinzwisise, baba vaya kumba kwangu vanga vasingandibati zvakanaka, baba vaya vanga vachiti rimwe zuva vanorara mumba, rimwe zuva vanorara kunze, nekuti ndati kwede muna Kristu Jesu, ndawa Kristu Jesu, zvapandiri hazvisiri zvangu, pandiri pazara zveutsvene, pazara the glory of God. Izvozvo zvava pandiri zvakuafekta environment yangu, zvakuafekta pandiri pandinorarama ndiri. Baba vepamba pangu vakutonzwa kuti mumba muna mheno zviri kuitika, kana vanga vachienda vachinorara kunze vakutonzwa kuti regai ndidzokere kumba kwangu. Why? Nekuti wawada uyu kauyu anogadzirisa, everything will fall into place. Kana dziri mari anotanga kufamba newe, kana vari vana kati Evangelist Ngwenya zviri kumba kwangu hamutomboziya, zvaita vana vangu hazvitaurike. Ndati ukabvuma kaiwe ukasarenda kuna iyeyu anokugadzirisira kunyangwe naapinda mumbanje, kunyangwe naanyura mumadrugs, kunyangwe naari kuita zvisinganzwisisike, kumuchinda iyeyu ukamuda unouya nezvako unouya nazvo zvese. Ati ndinokuda nevana vako, ndinokuda nemurume wako, ndinokuda nemari dzako, ndinokuda nelifestyle yako, ndinokuda kunyangwe nebasa raunoita, uya nazvo zvose ndinogadzirisa. Masikati ano ndauya kuzonyengetedza
amai veruwadzano. Hanzi Bvuma ndikudewo, Bvuma ndikude. I love you, and when you get to know me, you shall do exploits. When you get to know me, unoita zvisina kumboonekwa nenyika, unoita zvisina kumbomzika kai. When you get to know about me, ndinoyeuchidzwa chipfeve chinonzi Rakabi, ndinoyeuchidzwa naRakabi. Rakabi akati achiona maspies, aona maspies akati imi vanhu imi kai, ndakanzwa nezvaMwari wenyu, ndakamunzwa Mwari wenyu uyu, nyika yose iri kudengenyeka, rudzi nerudzi zviri kudengenyeka nekuda kwaMwari wenyu. Takanzwa kuti akavhura nzira muRed Sea, mukafamba pakaoma. Takanzwa kuti mhetamakumbo dzakafamba. Takanzwa kuti akasvinudza mapofu. Mwari wenyu uyu iye ndiye wandakudawo. Mwari wenyu uyu ngaanamatwe. Rakabi chipfeve, mhuri yake ikararama, mhuri yake ikaporeswa. Wai nekuti akabvumawo Mwari werudzi rwakadai. Ndatini ukamuziva Mwari uyu, ukamuziva kuti ndinokuda uyu, ukamuziva Jesu Kristu uyu, anoita mabasa makuru. He's still in the business of doing miracles. He's still in the business of turning around situations. He's still in the business of restoring and reconciling. He's still in the business of promoting his own. He's still in the business of blessing his own. Ukamudari pano uyu, anokuzodza kaiwe, anokuzadza nezvipo zvedenga, nezvipo zvemweya. Ndirikuti kana wamuda, anokushongedza zvekuti unomira nesimba mumba mako. Mudzimai weruwadzana ari pano, ukada rudo rwerudzi urwu, unozara nesimba mumba mako, unomira kaiwe uchideclare kuti mangu muno hamusi kuzofiwa before time, handisi kubvuma premature death, nekuti wandakada akanditi I shall not die but I will live and I will see the glory of God. Unomira mumba mako nesimba, chirwere chikasimuka, ukati wandakada uyu akanditaurira kuti by his stripes I am healed. Ukamuziva, ukamuda murume ari pano uyu, unomira usingatye, hauzese, hauzungunuswe, chero chinokandwa kurutivi rwako. You know he has got his back, you know he has got your back, you know he's right there with you. Nyangwe vakakukanda mumoto, asinei wawedzerwa 7 times, he will stand with you right there in that fire. That Bvuma kani maskata ano, Bvuma Kudiwa aripana ati ndinokuda. All you need to know is to know that this God, this Christ, he is not one who judges me, he is not one who condemns me. He says we are wakadaro, we are wakadaro, we are wakadaro. Isaiah obataura zvakanaka, obati come, let us reason together. Kureva kuti anobvuma huru kuroka. Ndiri munoziva mudzimai nemurume mumba munotomboka sana pasi kuti aiwa baba vemwana kuapa mazifambisa sei, ko naye murume wangu ko izvi mazviitire izvi, munotombokurukura motaurirana. Ari pana ari kuti Bvuma ndikudeiwe, ari kuti oneniwo ndinoti come, bring your strong points, come, let's reason together. What is it you want to put on the table? He's prepared to listen to you. He's prepared to have a conversation with you. He's prepared to discuss stuff with you. Come, let us reason together. Bring your strong point. We are titaurirane. Ndati mudeoka murume uyu, maskatano ndauya kuzonyengetedza mai vari pano. Ndati Bvumaoka rudo rwemuna akadai uyu. Mudeo akatomirira, his hands are waiting. He has open hands right now. Arikuti ukandida. This is what I bring on the table. Ukandida. Andikushore. Andikutarisire pasi. Andikuzvidze. Instead ndinokushongedza. Nenumbi zedenga. Ndinokushongedza. Nezvekurwa nazo uri panyika pano. Ndinokushongedza. Nezvekuti ukunde nazo. Ini ndinomira newe. Ndinokupa mweya mutsvene. Mweya mutsvene vanofamba newe. Mubatsiri akakukwanira. Mubatsiri anomira newe. Ari pana ari kuti Bvuma ndikude. Mudzimai waruwadzano masikatano. Bvuma rudo rwaKristu. Gamuchira kudiwa masikatano. He is waiting for you. He is waiting for you. And he is not coming empty-handed. Kuna mwana ngoti aingonamatawo zvako kuitira kuti ugoenda kudenga.
ingonamata so that you make it to heaven. Inini ndataura ndikati kanzwisisiro kandinomuita ndichiverengawo shoko raMwari apa aidzidzisa vadzidzisi vake kunamata akati munonamata muchiti let your kingdom, the kingdom in heaven, let it come down here on earth. Kingdom yaMwari yekudenga ngaiuye pano panyika. Saka inini handisi wekunamata wekuti ane kuti handichazoenda kudenga doko handichanogara zvakanaka. Anondi akandishuza uyu ari kuti I chose you, akandisarudza uyu ndiyeka ari kuti mubhuku raJeremiah 1:5 ndinotokuziva nechekare murandakadzi. I knew you even before the creation of the earth. I knew you before even you were into your mother's womb. I knew you and ndakuziva uri mudumbu ramai vako. I ordained you, ndakatokuzodza kare. Iye ari pana ari kuti Bvuma Kudiwa. You are not a stranger to him. You are not somebody he doesn't know. He already knows you. Saka nhasi ari kunyengetedza waanoziva. Waanoti ndakakuziva nechekare. Ziva kuti unozivikanwa kaiwe. Unozivikanwa neroyalty yakadarika royalty. Unozivikanwa napresident akadarika mapresident ose. Unozivikanwa namambo wemadzimambo ose. Tikada kubata iyo it's a topic for another day. Inzwa kakana ukazivikanwa naBiden muno maAmerica in this time mwaka uno ukazivikanwa naBiden president waAmerica unotoziva kuti zvangu zvaita ndotogona kubata foni ndomufonera kuti President Biden, can you make time for me ndigoya ndigokuonayo. Kana wazivikanwa naBiden woziva kuti zvako zvaringana. Ini ndiri kuti wandiri kutaura nezvake pano ari kuti ndinokuda. He is greater than Biden, he is bigger than Biden. Ari kuti Bvuma ndikude Bvumaka, and anytime you don't even need to put an appointment. You don't even need to book an appointment with me. I'm ready for you every minute, every second. Nekuti ndinokuziva, ndakakuziva usati wava mudumbu ramai vako. I know you. Unozivikanwa namambo wemadzimambo. Hallelujah, somebody this afternoon. Bvuma rudo rwaKristu Jesu. Ukange wamuda you shall do exploits. Uchaita zvikurukuru. Tanga mumba mako chaimo. Ukange wamuziva, he will equip you to walk in his power, to walk in his authority, to walk in his anointing. Ukange wamuziva, you take charge, you take dominionship. Ukange wamuziva, iye ati ndinokuda uyu pane zvikurukuru zvinoitwa. Ukange wamuziva, vanokukandira mugomba reshumba, iye yu wamuziva uyu anovhara miromo yeshumba. Ukange wamuziva uyu kauyo aiti vana Ruthi vaikera kumashure vachinongedzera vakanga vaziva kuti bindu randiri kufamba rino harisi bindu remunhu nje. Naomi waiziva kuti enda unonhonga zvako uri kumashure uko, enda unonhonga because muridzi wemunda iyeye, muridzi wemunda uyu mukuru, munhu mukuru. Masikati ano ndiri kuti ari kukuda pano, akakura kudarika, akanongerwa naNaomi, akanongerwa naRuth. Hallelujah, somebody. Bvuma Kudiwa. Jesu Kristu ari kuti ndinokuda, ndinotanga newe upenyu patsva, ndinotanga newe patsva. Zvanetsa izvo, zvashupa mumhuri mako, vana vakutambudza. I take over, I take charge. Bvuma rudo rwaKristu Jesu. Mwari wemasimba ose akunyengetedza, ari kuti ndiri kukunyengetedza muno wemukati. Gamuchira rudo rwaKristu Jesu. Regai nditi ndichipedzesa masikati ano. Regai nditi ndichipedzisa kuna mai vakateerera. Mweya mutsvene aburitsiri shoko pasina. Mweya mutsvene ane zvaari kuda kuita kuna mai vari pano. Mweya mutsvene ane waari kuda kugamuchidza masikati ano. Ari kuti ingobvuma masikati ano. Ingoti uhongo Ishe, hongu Ishe, hongu Ishe. Ndinokudai, ndinokugamuchirai, ndinokudai, ndinogamuchira rudo rwenyu Mwari. Masikati ano ndisati ndabva pano, ndinoda kuti kuna mai vari pano, kana wanga usati wambokonfesa nemuromo wako kuti Jesu ndinokudai, mweya mutsvene ari kuti I'm right here waiting for your confession, because the book of Romans rinotaura kuti there is power
when you confess with your mouth, ukataura nambotaura kuti we are controlled in the spiritual world, ukataura pane zvinoitika in the spiritual heavens, ukakonfesa nemuromo wako zvirambe zvakadaro. Masikati ano ndoda kuti kuna mai pamwe unogona ngo usina musuwo wakambonyatsotaura out loud nemuromo wako uchiti Jesu ndinokudai, Jesu ndinokugamuchirai, ndinogamuchira rudo rwenyu. Masikati vanhu vari kuti ndinokupa mukana, ukandinyara pakati pevazhinji neniwo ndichakunyara. But kuna mai vandataura kubva pekutanga kuti pane permanent solution iri kuda kuitwa namweya mutsvene mumhuri yenyu, pane permanent solution iri kuda kuitwa kuvana vako, pane turnaround iri kuitwa. Mweya mutsvene ane waari kuda kugamuchidza masikati ano, mweya mutsvene ari pabasa. Haleluya. Zvinongoda kuti usarende kwaari, ukonfese nemuromo wako uti hongu ndinokudai. Ndoda kuti masikati ano kana paina akadaro muri papo bvisaiwo pamamute behind the scenes avo vari kuronga chirongwa chino, bvisaiwo vanhu pamamute. Pane wandiri kuda kutaura naye masikati ano ari kudikwa nemweya mutsvene, ane situation iri kunzi namweya mutsvene. Ndiri pano, I want to walk with you, I want to show you love, I want to cover you with love. I hear you asingashanduki, that he changes not, the same yesterday, the same today and forever. Zvakaita munguva dzana Naomi anoita today, zvakaita munguva dzaRuthi anoita even today, zvakaita kuna Mary Magdalena anoita kunyangwe nanhasi. He is still in the business of doing mighty miracles. Hallelujah. Ndinoda kuti kana madisco pamute pana mai vari kudikanwa namweya mutsvene masikati ano tisati tabva pano. Kana aripo ari kuti hongu ndiri kugamuchira rudo rwaKristu Jesu, ndinoda kuti ungoshedzera kuti amen uri pauri. Pamwe zvichida unogona ngo wakatombozviita but remember, you can't remember kuti when was the last time I really confessed that Jesus Christ ndinokudai. Kana usisa remember kadaro yeye, ndinoda kuti ushedzere amen. Hallelujah. Glory to God. Amen. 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 Hallelujah. Amen. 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 Jesus. Amen. Amen. Glory to God. Glory to God. Ndandishedza kuverenga. Ndaenda kuverenga vashedzera kuti amen. Munoziva, when you are specific, it's even more powerful. When you are specific, Bartimaeus, mambo Jesu vaitoziva zvaari, vaitoziva nesituation yake, vaitoziva kuti ibofu, asi vakamubvunza kuti unoda kuti ndikuitirei, akati ndinoda kuti ndione. Vaitaura naye directly, one on one, personally, kuti vadile naye on a personal level. Saka ndandichedza kuverenga vati amen amen, kuti mweya mutsvene agodhila neumwe neumwe, ashedzera kuti amen masikati ano on a personal level, on a special note. Saka ndaverenga, I don't know if I read, if I counted right, and ndaverenga ndofunga ndasvika ku 18 or so. Kune vati amen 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 amen. Ndokuva ndinoda kunamata navo masikati ano. Kana ndakusiya pinda ipapo, mweya mutsvene ngaakupinze ipapo masikati ano. Kana wanga usina kushedzera kuti amen uri kwauri ikoko, ndiri kuti inini tsime rabvongodzwa. Mambo Jesu vari pano vari kuti Bvuma ndikude. Mambo Jesu vari pano vari kuti gamuchira rudo rwangu. Kana wanga usina kuti amen, ndiri kuti ndinoda kukupa mukana zvakare upindewo mudariro riri pano. Jesu vari kuti ndiri kunyengetedza mwoyo wako. Bvuma ndikude masikati ano. Hallelujah. Amen. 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 Ngakudzwe Jesu. Hallelujah. Number ndaverenga, I think ndakasvika ku 32. I think I have counted right. I hope I have. But kana ndinewo ndasiya mweya mutsvene, manzwa ashedzera nemuromo wake masikati ano, manzwa akonfesa kuti amen, ndinoda kugamuchira rudo rwenyu Jesu Kristu. Saka kune vose vati amen,
kunyangwe nevasina kuti amen kana makambotaura kare kana makambokonfesa kare tinoda kuti tibatirane pachinamato chatava kuita iko zvinoizvi ngatingobatiranai tose toda kuita munamato wokugamuchira Jesu kuvatendera kuti here I am ndauya ndiri zvandiri I am surrendering my life to you start with me afresh. The book of Isaiah 43:18 inoti forget the former things. I am a God who does the new things. I bring new beginnings. He is bringing new beginnings. Kune uyo ashedzera kuti amen maskati ano muzita raishe wedu Jesu Kristo. Hallelujah. Saka tinoda kuti tite munamato uyu ndinoda kuti mungotedzera after me vose vashedzera kuti amen. Ndinoda kuti mutedzere kumashure kwangu tichinamata munamato uno. Hallelujah. Glory to God. Regai tinamate. Mwari Baba muzita raishe Jesu Kristo. Ndinoda kukutenda ine kutaura kwenyu masikati anhasi. Moyo wangu unogamuchira shoko renyu masikati ano. Moyo wangu unoti mambo Jesu ndinokudai. Pindai mumoyo mangu muve ishe wangu na mambo wangu nemponesi wangu. Ndinobvuma kukanganisa kose. Tangai neni pata mambo Jesu Kristu. Kubva zvino kusvikira muchionekwa mumakore. Muzita raishe wedu Jesu Kristo. Amen. Hallelujah, hallelujah. Ngatipe chipote kuombera nekupururudza kuna Jesu. Ngatipururudze ila namai, ngatipururudze, ngatite jowe. Wewe uri pako. Muru mere kuna Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to the Most High God. Hallelujah. Glory to God. Regai nditi ndichipedzisa. The book of Hebrews chapter 4 verse 2 rinoti iro vose vakaparidzirwa ivhangeri yaKristu Jesu asi kune vamwe harina kuvabatsira nekuti havana kuritenda sezvarakaita kwatiri. Saka hanzi vose vakaparidzirwa ivhangeri yatakanzwawo kunyangwe nesuwo but hazvina kushandura upenyu hwavo nekuti havana kusanganisa nekutenda. They did not mix the word of God with faith. Iro rirataurwa pano ripana John 15 verse 16. Mambo Jesu vakuti I have chosen you. I picked you, I handpicked you. Ndinokuda, I loved you whilst you were still a sinner. Iro rishoko rataurwa pano masikati ano. Ukarega kurisanganisa nekutenda nekuritenda hanzi hari kushandurire situation yako, but ukarisanganisa nekutenda rine zvarinoita mukati meupenyu hwako. So masikati I want to encourage you, believe the word of God, mix it with faith, sanganisa nekutenda kuti Mwari nekuti mataura. Indwaika nditaure this one thing. Pane murume arwara ndobva asvika panzvimbo pakaparidzwa the book of Isaiah 53 verse 5. Inoti iyo, he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities, the chastisement of his peace is upon him, by his stripes we are healed. Akashumirwa scripture iyoyo akaigamuchira akaisanganisa nekutenda akati Mwari nekuti ndozvamataura saka inini handifanire kurwara. Akati from today onwards, I am not going to accept to be sick ever again because your word has told me that I was healed. It's not to tell in past tense. It's not good you were healed, but uchazorapwa mangwana aiwa.
By his stripes you were healed. Kureva kuti you are the healed one of the Lord. Murume uyu akatora shoko akari accepta. Akati Mwari, I am the healed one of the Lord. Saka neniwo handichabvumi kurwara. Anonzi akanaya murume iyoyo. Ati fambe makore akati ndikatanga kuda kunzwa kurwadziwa. Akati no, I am not accepting this because the word of God says I am the healed one of the Lord. By his stripes I was healed 2,000 years ago. I was healed. Saka iwe sickness you are not allowed here because Christ by his stripes he healed me. Anotaura achiti he has never been sick. I think because he is over 60 or over 70 years old. Anoti for more than 30 years or so he has not been sick. Ndirikutaura zvemunhu akataura aenda pamusangano asanganisa shoko raMwari nekutenda. Regai nditaure zvangu ini pano. Ndaive munhu aifamba nema-ibuprofen mubhegi. Ndisingasiyane ne-ibuprofen. Ndichiti ndichibuda mumba kuseni ndikatokangana ibuprofen yaita kunge cellphone. Handiti ndinoziva kuti kwakangana cellphone yako unotoidzokera. Pese pauri you need your cellphone. Ndozaita ibuprofen kwandiri. I could not function without it. Ndaitoti kuseni nditofunga kuti ndanwa here ibuprofen. Ndotonhonga ndonwa. Asiwo pandakatanga kusanganisa shoko raMwari nekutenda. Ndakamira nayo scripture iyi. By his stripes I am healed. Ndakati Mwari nekuti mataura shoko renyu ndiri kurigamuchira ndiri kuritenda. So I'm doing away with this ibuprofen. Handisi kutakura futi ende kutaura kwandiri kuti handisi kureva kuti vane madiagnosis eko nadoctor kana kuti vakapiwa maprescription eko madoctors mutore murasi matiri. Handizvo zvandiri kutaura. Ndiri kungotaura testimony yangu nerwendo rwandafamba nenyaya yekutenda. Ndikati Mwari ishoko renyu rati by your stripes I am healed. Saka handichanwi ibuprofen. Ndakakanda ibuprofen uko. Ndikati handisi kuzoinwa. And for a long time now. Pane time yekuti musoro unoda kumbouya wotema. Ndobva ndaramba ndinoita nharo mupfungwa dzangu, my mind, my brain inoita nharo kuti no, I was healed 2,000 years ago, and the word of God is powerful, it's alive, it's active even today. Saka handisi wekutemwa nemusoro, kunyangwe ndikarwadziwa nezino chairo inzwaika. Nyaya yekusanganisa shoko raMwari nekutenda ine simba. Now we are good believer in Jesus Christ inobhadhara. Rekaimidaro mayari pano. Ukavatenda Mwari ava, it's not in vain. Ndikarwadziwa nezino, iko zvinezvi ndine zino rakaora, ranyura kudai, rekuti unoyatsonzwa kuti rinogona kuita tenda. Ukanwa mvura inotonhora rinogona kuita tenda, ukanwa zviri too hot rinogona kuita tenda. Ndakaritaura ndikati until I'm ready to go to the dentist kuti rinobviswa. Hausi kuzondirwadza. I will not experience your pain. Why? Because 2,000 years ago I was healed. Saka ndiri kutomirira at my time nenguva yangu yekuti kana ndada kuti unobviswa zvako. Handisi kukubvisa nekuti wandishaisa mufaro nekuti ndarwadziwa kwete. Ndakuda kubvisa nekuti waora wadiwa. Saka inini ndiri kuda kungoti nyaya yekusanganisa shoko raMwari nekutenda ine simba. Ine shanduko yainounza mukurarama kweupenyu hwake, upenyu hwenyu. Saka sanganisira nhasi. Mambo Jesu vati ndinokudai. Come as you are surrendered to me. Kune vose vati amen masikati ano. Regai ndipedzisene kunamata vari kutungamira urongwa huno. Just bear with me. One more minute. Bear with me. Regai ndinamate neumwe ashedzera kuti amen masikati ano. Aita munamato wokugamuchira Jesu masikati ano. Ndoda kunamata. Baba mzita raJesu Kristu, mwanakomana wa Mwari, Son of the living God, the Christ, the Messiah, the great I am, the Holy One of Israel, God El Shaddai, our God who is more than enough. I chose you. If you know me, you shall do exploits. Ewo Baba Nestara Jesu Kristu, ndinosimudza mudzimai umwe neumwe masikati ano. Akugamuchira yati uongo ivai ishe na mambo mponesi wangu. Baba vangu ngazizivikanwe kuti muri Mwari mukati meupenyu hwavo. Kubva zvino Mwari ndinonamata in the name of Jesus Christ.
ngaishanduko mukurarama kwavo, ngazvizivikanwe kuti muri Mwari wezviro kwazvo. Baba, in the mighty name of Jesus Christ, meet with them, oh God, start afresh with them, oh God, walk with them anew, oh God. Mweya mutsvene muri Mwari, mweya mutsvene makatendeka, batai mumhuri dzavo Mwari, pindai mudzimba dzavo wedenga, pindai kuvana kwavo uko Mambo Jesu Kristu. Zvinoda kushandurwa ngazvishandurwe nemi. Iyemi makati no weapon fashioned against you shall ever prosper. Every tongue that rises up, oh Lord, you shall condemn. My Lord, in the name of Jesus Christ, no weapon ever formed against them shall ever prosper. Hakuna chombo chichatangwa chichava kunza nekuti shoko renyu rinodaro. Mutsvene wevachene, Mwari wemasimba, Ephesians 3:20 anoti, you are more than able to do exceedingly abundantly above all that we may think of or ask of, according to the power that worketh through us in Christ Jesus. Maskati ano exceed their expectations. Wesashedzera kuti ameni pano. May you show up, oh God. Mushamiseiwo Mwari wemasimba ose. Mushamiseiwo Lamb of God this afternoon. In the name of Jesus Christ, I declare Shanduko in Jesus Christ's mighty name. I declare a turnaround. I declare restorations in their lives. I declare reconciliation in their lives. I declare upliftment, oh God, in the name of Jesus. Your blessings shall overtake them. Their children, the nations, shall look at them and call them blessed. My Lord, my King, my Lord. Munoita zvisingagonekwi nevanhu. Munoita zvisina kuonekwa nemeso kana kunzwikwa nenzeve. Muri Mwari unospecialize in impossibilities. With you, oh God, nothing shall be impossible with them. In the mighty name of Jesus Christ, nothing is impossible with you, oh God. As we walk this walk, kubva zvino Mwari, vakundi nekupurikidza, nekuti shoko renyu rinodaro. Mazvita Mweya Mutsvene, wonekwai mudzimuridzi, wonekwai munana mai ava. Vadeiwo Mwari, rudo rwenyu ngarunzwikwe, ngarurakidzwe kubva zvino, mbiri yose nekukudzwa, zvidzoserwe pachigaro chenyu chenyasha. Ndanamata nekutenda muzita raBaba neremwanakomana neremweya Mutsvene. Amen and amen. Regai ndidzosere nguva kune vandipa masikati ano. Hallelujah.